Asiye Mwari uyoyo. Mwari uyoyo namurayiro wake. Takaverenga mashoko ebhuku vajere. Hanzi nemashoko ebhuku. Mwari wakatadzisika nyika ari oga. Akaona nyika yakashota akati munofana kuva nevanhu. Ngativagadzire nemufananidzo wedu kuti vave munyika yakanga azviona kuti munyika makashota vanhu. Asi Mwari unotara agadzira vanhu vakavamo vava vaviri, Adhamu naEvha. Nguva yakangoreswa kunzwisisa kwevanhu ava. Mwari haana kuti nemhaka yekuti nyika yangu yakanga iripo yakanga ichishota vanhu, saka ndikabvisa vava kana ndikavatevera zvirango zvandakataura ichashota futi vanhu. Haana ambofunga izvozvo Mwari. Akangoudza vanhu kuti nokuda kwokuti hamuna kuteerera zvinhu zvandakakuudzai, imi munofa imi. Ndobva pavanhu vakatozvarwa vasati vawanda, vasati vasvika chero ku10. Handiti rufu ndokutouya pane chii? Kuti munyika yaMwari yakangapo tinoshota vanhu. Ndobva Mwari atotsamwa akatoti munofa kuti mushota futi munyika yacho. Rugare kunoanotega. Kureva kuti kana munhu akada kuita umwari, kuita mwana waMwari, unofana kutanga aziva tsika yaMwari yokurarama ari mushoko rani raMwari, ozotevera kuti agozowana umwana bwacho. Umwana habukopindwi nokuti tangotenderana zvitinge tangotenderana, kana kuti nokuda kwokuti itsika dzemadzibambo dzedu nokungonamata Zioni tongopesa tangoti tose tava vana. Isu tose hatigoni kuita vana vaMwari kana tisingati kuda Mwari. Rugare kunoanotenda. Rugare kwatiri. Shoko romwana waMwari rinoda kutanga munhu atendemuka muhana yake. Handiti ogwana rubhabhati dzakanzwa mashoko ari pana Roma. Handiti kuti munhu unotenda nemwoyo. Handiti ozvitaurira nemuromo wake kuti ndoda kudini, ndoda kutendemuka. Saka ndakambozwa vazhinji vachitaura matambudziko aiwanikwa kunana sekuru vedu. Handiti kuti vakanga vachida kereke iyi kuti vaendewo kereke, asi zvinhu zvavakanga vakatakura zviya zvavakanga vapiwa nemadzibambo avo vakanga vasingadi kuzvisiya. Saka vaiti kunamata vanokudini kuti vanokuda, asi zvinhu zvavo havadi kudini kuti. Ndotsika iripo yezvino pane vanhu vanoda kuzviita vana vaMwari. Vanenge vachiti kunyika vanoda kunge vachirurama variko, asi kukereke vari chini kuti variko. Saka uiti mwana waMwari, una bambo vako, hanzi bambo vako ukaverenga mashoko ari pana John, kubva pakutanga bambo vako kunge vachingova Jebhusi, nokuti vakanga vasingaiti zvakarurama kubva pakudini, pakuvamba. Saka rugare kwatiri. Rugare kunoanotenda. Pano unaro Bhaibheri pano kana mukaverenga yanga yakaverengwa iyo 8 vhesi rakata 23 pana Roma, ndogona kuiverenga vachiti verenga iyoyo. Efeso 5 number 1. Yes. 1 vhesi. Naizvozvo ivai vateveri vaMwari savana vanodikana. Kana moda kuita vateveri vaMwari itese vana vanodini, kureva kuti pakutevera Mwari pane vamwe vana vasingatodikanwi naMwari. Pakutevera ivai vateveri vaMwari sevana vanodini, sevana vanodikana. Vana kana zvichinzi vana kureva kuti panofana kuwanda vana vacho mukudikanawo macho. Handiti asi pane vamwe vana apa, pane vamwe vana vasingatodikwi naMwari. Rugare kwatiri. Mashoko aJakobho naEsau. Hanzi uyu Jakobho ndakamuda. Handiti kubva ari ropa rake ndakanga ndazviziva kuti Jakobho ndamudini naEsau uyu handina kubvira ndamudini kuti. Ukaverenga mashoko ebhuku anoti pakuropafadzwa kwavo, nguva yakaropafadzwa Jakobho Esau akanga asati adzoka. Handiti hanzi zvinoro rugwaro. Hanzi asi ukaverenga mashoko ebhuku anoti nguva yakazodzoka manje Esau oda kuropafadzwa nababa. Vakasvika vakati munun'una wako wakuitira mutsotsi, saka iwe watotora chii maropafadzo ose. Hanzi uye wakachema akati ishe hamunavo zvimwe mbichana here baba zvamungangova nodini zvikadzasi vosine zvimwe zvisikakanda tozvipa vamwe iwe hakudini sikuitira kuda ndingangokuropafadza hanzi bvaoropa. Akati asi kuropafadza kusingapedza ndatokupa kunani, kuna Jakobho. Rugare ngare suo. Asi kuweyo wakanga wachirarama Jakobho naEsau, ivo wakanga vasinganatsi kuzviziva kuti uyu wakadikwa naMwari, uyu haana kudikwa nani naMwari. Vakanga vachikurarama asi mumwe akadikwa naMwari, mumwe asina kudikwa naMwari. Chero pakereke mutamba unogona kuchemberera mukereke usina kudikwa nani uye haunomuvoni mwana wacho chirakadini chirakauya nhasi haudini uyo haumuvoni. Kana masigns and symptoms okuti uzive kuti wakadikana naMwari kana kuti hauna kudikana naMwari
tarira tsika yako unorarama nayo inokuudza kuti ina nhakudikana naMwari tsika yonayo unorarama nayo ndio inokuudza kuti kana Mwari akauya nandidini rugari kunaotenda rugari kwatiri ndakaringa mashoko ari pana John aparadza evhangeri yake handiti Jesu akinga asika vanhu vadzidzi ukavaringa mashoko ebhuku John wakinga achikotaura achingoenda kuti uku kuchauya mumwe munhu uyoyo une simba rakadarika rendinini ini ndinobhabhatidza nemvura asi uyo unokubhabhatidza nemweya mashoko ebhuku anoti nguva yakauya Jesu achitotanga kuparidza evhangeri vadzidzi vakamanya pana John vakati imimi tinokuziva kuti ndi mukuru wedu pane mumwe munhu unoparidza rimwe shoko achibva nepano vakati handina kukuudza here vakomana ivo kuti uko sure kune mumwe munhu chadini ukaverenga bhuku randakaverenga rinoti dhiabhurisi wakanga apinda achida kubvisa John pachisimbiso chakanga anacho chokuramba akatendeka pana Mwari kuti avone Jesu sokuti haugoni here kuti uzvidze Jesu zviite sokuti basa rakwewo rakakura kudarika rani rugari kunaoti asi hanzi zvakanga zviri muna Johani zvakamuzivisa kuramba achingutaura ndikoti uyoyu chero muchiti nokuti hanzi naJohani uyoyu wakafanira nokukudzwa ini ndigodukupikiswa handiti iye Johani wakanga ane basa uyo achizviziva kuti ndakatanga kuparidza iyi uyo asipo handiti asi mweya waMwari wakanga uri maari wakanga wachigona kumudzikamisa kuti anzwisisa uMwari kuti uMwari habvufambi nemaitiro ekuti ini kana ndikakudzwa ini ava vakasakudzwa uMwari hunodini hunoenda mberi asi wakanga achiti zita raJesu ngarirambe richikudzwa ndiko kuti ushe bwaMwari bhuonekwe panyika rugare kuna anotenda rugare kwatiri saka kana munhu akabata evhangeri yaMwari ndatini zvitarisei vafunde makagara makati dhuu pasina mumwe munhu mugodatsokuzvitarira mabatire mune muchiita chero mungava muri mukereke kana muri mudzibhokisi asi kana Kristu akauya tsika yandinayo haisi here nongondiudza kuti handisi mwanakomana wani uye handidikanwi naye ndakamboti kusvondo kwedu ndikati unoziva imwe tsika inongokuudza kuti haudikanwa naMwari yokukona chero mumwe musumborota hope dzezvinhu zvinoitika zviri nyorikazvi rukarikarivanisoro nokuti Mwari chiedzaka hadzisi hachitafambi muri vanhu vakamatira muchiedza ugorarama muchiedza Mwari wacho asingakutungamiri ugoti uri ndiri mwana waMwari muyo Mwari vanodaini iwe vasingambutauri newe nokuti pana John panoti baba kana vachida mwana wavo handiti hanzi vanomuratidza tsika nemafambiro avanodini vaanoita saka iwe kana Mwari vasingakuratidzi zviziva kuti nani kudikana nani handirevi kuti tose tingaprofita hazvisizvo handiti tose hatingaprofita mwe nomwe une nzipo take handiti asi mweya waMwari unokudzidzisa kuti izvi hafuti kokururama izvi ndokudini makambotarisira vafunde kuti chero tikatarisa paZioni zviya tinoita confusion yakawanda nokuti kuno munhu anenge abva kumba kwake achiuya kuZioni handiti asi asingazivi zvinhu zviri right nezvitini nezviri wrong nokuti mweya waMwari hakutungamiri saka unoti kana zvikangodai unoita koko zvikangodai saka hakuna chaanonzwisisa nokuti hana kudikana nani naMwari kana munhu achiti unofana kuziva zvakarurama nezvakashata agogona kutaura kuti izvi varume iyi tsika haingaiti kunamata kwani chero vanhu vakawandira koko yoti asina ndimbowandiri koko akuti kokurano kwanuko Amen. manga mabata chii 8 vhesi rakati 23 ya ndinoda kukasira kugara pasi yaRoma number 23 vaRoma yes number 23 zvisati zviri izvo bedzi hanzi hazvizvo chete asi nesuwo kunyange tine zvibereko zvokutanga zvomweya nesu timene tinogomera mukati medu tichimirira kuitwa kwedu vana ndiko kudzikinurwa kwomuviri wedu kana tikaitwa vana tinenge tadzikunurwa muviri wedu nokuti tava vana vani haibodzokorora toita mudhimeni pa23 yes zvisati zviri izvo bedzi hazvisizvo chete asi nesuwo imbomira bhazi tidarike nokuti ndicharamba ndichinamata
ndinoramba ndichinamata ndicharamba Number 23. Yes. Zvisati zviri izvo bedzi. Hazvisi zvochete. Asi nesuwo. Nesuwo isu. Kunyange tine zvibereko. Chero tikatarisa zvimwe zvibereko zvokutanga zvomweya. Zvokutanga zvomweya. Nesu timene tinogomera mukati medu. Tinorwadziswa munyama dzedu. Tichimirira kuitwa kwedu vana. Tikamirira kuti tigoitwa. Hauzviiti mwana, handiti munoziva kuti chero kumba kwenya hauna kuaplaya kuzvarwa here. Handiti? Dai munhu aiaplaya kutsvaga kwokundozvarirwa. Mungadai musi misha yenyu mizhinji. Munhu akaenda kumba kwevamwe. Handiti achiti kuno kuri nane uku. Achida kuzvarirwa ukoko. Hauaplayi kuzvarwa. Asi Mwari unoti kana akutarira. Hanzi nemashoko aJesu. Mumwe mudzidzi asvika hanzi wakanga ari mudzidzi wemurayiro. Handiti? Hanzi wakasvika pana Jesu akati Ishe, chimwe chandikaitai kuti ndiite wenyu chii? Handiti? Hanzi Jesu wakamutarira mwoyo make akamuda. Tukaringa rivene suwa. Jesu ndiye wakatarira munhu akadini? Nokuti wakanga atarira kuti murayiro handi wakaziva. Akati ite iyoyo kuti hanzi ndobvaona unorevesa kuti izvi kana muchimbondiudza zvemurayiro izvi ndinozvidini izvi? Ndinokotozvinzwisisa. Urukari kuna vanotenda. Hanzi Jesu wakazotara pakatarira mweya wake akaona asi murume uyu murayiro wakadini? Akati asi pane chinhu chimwe chinoshota pauri. Ndochashota zvimwe zvose wadini izvi? Wakwanisa. Chitora pfuma utengese. Ugodzoka wandini. Yakanga isiri pfuma yakashandwa nevamwe yava yake yaashanda nenhindu yake achiwana chipfuma iyoyo handiti? Asi ndo pakanga pane mwoyo wake pakanga pawanikwa naJesu kuti zvimwe zvose ungaita asi mweya wake uri mupfuma. Ini ndinoda mweya wake asi mweya wake uri muchii? Uri mupfuma. Haangagoni kuita mwana wangu nokuti uri muchii? Nokuti chinodiwa pakunamata kuti mweya womunhu uve muna Mwari handiti? Uye kuti Mwari agoti uri mwana wangu. Mweya wako newa Mwari unofanira kunge uri munhu. Handiti Jesu unongotara pachena here. Iwe kana ukatenda ini naBaba tinouya togara mukati mehana yako. Handiti? Kana iwe woita chinhu hauchasiwo unochiita asi ini naBaba tisenge tokoita. Kureva kuti wava mwana wani? waMwari. Mashoko ebhuku anoti uye wakaudzwa izvozvo zvepfuma iye mweya wako uri mupfuma usiri muna Mwari. Hanzi wakati kana uchabva chokuchingwanikwa netsika inomuchidini hangu ini ndozvikonewo. Vadzidzi vakanga varipo vakati vachiona kuti murume wagona 10 handiti warega zveupenyu usingaperi akazvikonewa. Ndobva wafunga vamwe ndobva vaigona 6 vamwe vachigonawo 4. Ndobva vasvika kuna Jesu akati Jesu saka ushebhuku denga bwati unopindika sei manje kana vane 10 vachidini? Vachapona apa vazhinji here kana kuti tose hatidini isu? Rimwe bhuku rinoti vazhinji vakanga vatodzekera sure kuti izvozvo kutevera Mwari zvacho zvino zvakagozha nokuti zvoda Mwari zvacho zvinodini isu? Zvikana Jesu haizvozvo zvomunoti hazviitiki pavanhu izvozvo. Pana Mwari zvinongodini hazvo? Rukaringa rivene suwa. Tiri kurevera pakuti hanzi isu kana tichirarama isu tinogomera tiri mumuviri munomu. Takamirira kuti tiwane umwana bwedu. Kana munhu achidzi unogomera unenge aramba nyika ineyi. Handiti? Handi munoziva kuti vanhu muno munyika medu yekuZimbabwe ineyi. Nyika yekuZimbabwe ineyi. Kuti munhu angozvibuda achiti handiri nanga pano zvinoita sezvinoshodesa handi munoziva. MuZimbabwe chaimo. Kureva kuti chero munhu ane unganga bwake anopretenda sokuti hasi chii? Hasi nganga. Mukutomuona akagara musvondo achiita sokuti ndosvondo asiri chii? Rukaringa rivene suwa. Vanozovona manje kuti hai mani murume namatira ake nefundiso dzake hazvisi zvaMwari izvi ndezvechii izvi? Asi yari muchii? Rukaringa vanotenda. Ndo zvinoita vanhu vazhinji vanosvoda kugara munyika. Handiti? Asi vouya muchechi asi vasiri vana vani?
vamwari nokuti havana kukwadzana nokuita mabasa akarurama pana Mwari. Ndakambotaura kune nditi izvi zvokunamata Mwari kana munhu akazvikoniwa ngaatongozvirega kuti ndikakurama ndiwesatime izvi ndazvinizvi chero wachembera kwakumura magema ndikada vamwe kana muchigona mashandisa sara muchidini izvi zvaribe waivhaluita basa rako ukaribona kuti kudenga ndidini nokuti Mwari haasi Mwari unokanganwa handiti kuti agokanganwa murayiro wako nokuda kwokuti wagarisa pazioni saka Mwari oti ndakanganwa murayiro aikweresha ngavati vachingopinda nokuti mazioni hanzi kana tiri pano panyika tiri muviri unomu tinorwadziswa handiti hanzi namashoko apita kana tichirarama panapa tinogomera handiti hanzi asi kugomera kwedu ndiko kurega chii kuti zvivi rugare garumeneso kureva kuti kunamata Mwari kunofanira kurwadza munhu chero ari wani achifamba unofanira kuramba achirwadzirwa muviri wake kuti usapinda muchichi rugare garumeneso kana munhu akarwadziwa akapinda ipapo hanzi unozowana upuwa mwana bwake. Mashoko aJopo anoti Mwari asarudza Jopo akazviona kuti wakarurama. Jebhusi akati hamuna umbo Mwari inini musamotaura izvi ndimi makachengeta Jopo asi hakudini hati zvose zvakanga zvichifanira kutambudza panyika zvinonzi zvinokonesa vanhu kunamata zvakawira pana Jopo handiti asi Jopo haana kukanganwa Mwari wakatozodzokera kuna Mwari akati Ishe ini ndongoramba ndichiimba kwamuri handina umwe Mwari wandinoimba kwaari asi chandazoona zvino manje panoenderana nekutenda kwangu zuva rangu rokuzvarwa randakazvarwa naro riya ridzimei riite sokuti handambozvarwa asi ndichikwapa Mwari akati uyu nomupawo mwana bwake nepfuma ndichamubvisira nezvisi zvanganazvo arwadziswa panyama Mwari akafara nazvo akati uyu wakafanira nokudini nokukudzwa. Saka kana munhu achina zvakafanana neevhangeri ndakati ukaona ichikuitira nyore sekerekedi yeZioni yedu yeZioni ukaona ichikuitira nyore tindoti koma zvinhu izvi mazuva zvakamira zvakanaka ziva kuti kudenga hudini haukuindi hakuna chinhu chakagosha sokumisa kereke yaMwari uri muzvokwadi vamwe vachiti zvokwadi iya haishandi iwe chikora vachiti asi ndo zvokwadi nokuti kusarurama ndokunoti vanhu vazhinji kururama kunoti vanoti mashoko zukurai mugare ipapo ngaramba ndichitaura zvimwe ndasina kupemberwa indevhero beni pa23 zvisati zviri izvo bedzi hazvisi zvotete asi nesuwo isu kunyange tine zvibereko chero tikaita zvimwe zvibereko zvinoonekwa zvomweya zviri zvokutanga pamweya nokuti vamwe vakatendeusa tinogomera mukati medu tinofanira kuti tichiramba tichirwadziswa tichimirira kuitwa kwedu vana ndiko kudzikinurwa kwomuviri wedu tinenge tadzikinurwa tikapuwa mwana bwedu garai pasi. Jesu akamboti achitaura mashoko ake nguva yekupedzisira ndiri akati vamwe vachauya kwandiri vachiti isu Ishe hamutizive nokuti taita mabasa esimba handiti kana munhu achizoita basa resimba kureva kuti waita zvinhu zvinotoshamisa zvichionekwa netini nevanhu vachitenda kuti uyo unorevesa uyu ndowaMwari uyu vanhu vachitotenda kuna Mwari wacho handiti nokuti vanenge vapora vachiti izita rani asi Jesu akozoti ivava savamunoona vakanga vasingaitirini vakanga vachikuitira makanga muchiitira baba venyu Jabho ipapo chimbovafungai vapundese kuvasani chimbofungai kuti nguva yamakatanga Zioni yamaitsanangura kuti nenguva yehondo tikazoridza ngoma makandanga akazodai akadai muchitsanangura handiti ipapo pose ipapo maingoita Mwari agozoti makanga muchiitira Jabho rugare garumeneso handito zviri kureva Mwari here kuti ngatiti ndataro zvevanhu varipo kavana vafundi vanotoonekwa vanoexista kutoti ndo vakanga vachiridza ngoma kuti itange kuzoita zveitwa zveyakaridzwa nanani nanavafundi vanhu vosoridza votevera zvavakaridza ivo handiti zvinobatika zvokuti nai vanhu nazozviziva kuti asi izvi zvose zvakumagomaita haasi omaitira taita mani zvinhu zvaitwa chaita ndezvizvi handiti zvinobatika asi kana wakaita zvinobatika izvozvo ukasarwadzisa nyama yako uri muna Mwari
Mwari akupi umwana bwako nokuti anzwa kungoita izvi. Unofanira kuti nezvawakabata nesimba rose rezvawakabata izvozvo, asi muviri wako unge uchirwadziwa uri muna Mwari. Ndakamboti ndichitaura ndichifamba namasomero ndichipa example yekuti takasvika pamwe pasvondo ndokuwana chimwe chirema chakanga chiripo taya kuSouth Africa changa hachihwishona asi chakaona maziveni aimba zvakanaka ndobva chokumbira wachava nacho ndindisewo pavanhu apa ndobva chasvika pasvondo chakangosvika danhu achiimba ndobva chatokotanga kuchema. Hapana unoziva kuti chinochema icho hachitiwiwa kuti tiri kuti chiipa zvedu zvatiri kudini. Asi tsenzi dzedu dzangotiudza kuti chirema ichi chaona vanhu vaMwari chikati ndogona kungobetsereka nokuda kwokuti apo ndobva ndopanani apo. Handiti? Ndobva ndati mweya wangu wakazvibvunza zvakanyanyisa tanamata. Ndikati saka chirema icho chodzokera chisina kumbobetsereka chisina zvichawana panapa. Nemhaka yei isi chinamata kunani? Kuna Mwari nokuti Mwari waifanira kuchiita chishamiso chabva kunyika kaichi. Chichiuya kuno handiti? Chaifanira kuti kana chikasvika kuno kana chaona zvishamiso izvi chidzokere kunyika chichiti pandakazosundwa ndisingafambi asi pandikangobva pazeni pepe ndakatozofamba saka zvino ndadini? Ndobva ndapindurwa neumwe akati anoona kutenda kuonako kuri right asi it's almost tenth yokutenda kuona kwa usati wodini wotenda kana ukazotenda kubva pourapa ru5 kuda ndopanozoti kana Mwari ukamudana nguva iyo unosvika nguva ipi iyoyo kana ane kutenda kuona chero kamudana hawi izvezvi asi wochinyengetera chii asi Mwari uchiti wamudana pano kugona kusvika nguva ipi iyoyo kuti azviratidze nguva iyoyo. Nemhaka yei hatisati tava neumwana bwenu hatisati taupuwa nokuti kana tikapuwa umwana bwenu bukazara tinoti kana tikadana zita raMwari nguva iyo rinodini zvaingaitwa wana handiti Jesu aiti kana akadanidzira kuna She kuti wakanga uchiti kutenda kwako kwakudini vauya naye achirwara ndi vakati namboona kutenda kwakadai mai vane kutenda kudarika vaIsraeri vose sumuka udiniwe. Nemhaka yei Jesu aisa simberero nokuti wakanga akazviisa muna Mwari mwana bwanga bukazara akauzadziswa akaupuwa ipo. Saka zvose zvaakanga achitaura hachasiri iye anotaura, Mwari anenge achitaura naye. Nguva yakanga achifamba chero vana Eria vakanga vachizvisadza mweya wavo muna Mwari vopuwa umwana bwavo bwakazara. Kana munhu azadzwa neumwana bwake kana akataura Mwari unokasira kumudavira. Zvinoita kuti tisagara tichidavirwa naMwari ndezvokuti isusu hatisi vana vaMwari chaivo. Tinopretenda kuda kuita vana vaMwari asi tisiri vana vani. Amen.